Mokana shika levo. Levo baba. Baba. Yekushandu wanua rungu so baba. Wanua chibika skadi badeni pako. Ndoku nze murume. Murume ka isimende nezitina. Iko nevi mba yangu ichiperenge yauta $4.7 million. Ndoku tenga pti building yangu ye $14 million. Murugu nzwe. Ndoku nonzi murume. Ndoku nonzi kuwa baba. Sasa ma machines hizo pa deni wakapaka kwa mazimoto kara no package wa nduo runzo kwenda da chi live jaya cha data yangu na baba makandiwa jaya waza baba makandiwa itapia kuti inotora chingwa yo zora majarini yo vyanyika mti yo baya au mana makandiwa ninekanyaka ungadi wananene kuifa yano kudai munakada sendu to rastare ndokudai amakandi ndokudai ndatombo uyo kuma self screen boss na nasi ndinotokudai but level da kushora mamwe ma church arite level da kuzo address a president ed power level renyira arite level kudono shoro babo wa magaya prophet tb joshua amana onga ino kuno rwisa munhu ari mukofin muna ama bonzo odo buda nasi pa live uchiti airowa vanhu pa live airowa nzipakira pa camera what more about behind the scenes zvima rapi zvo zvanoona akatoshaka amana kana uri mchecho mboti chokwadi unyeba vanhu mchechi varane hapwa that's my face of it yoga kana uri prophet Pashona ari profeti. Prophet Angel ari profeti. TB Joshua ari profeti. Magaya ari profeti. Tese tiri munhu wani. Vara hapwa hakuna munhu mutsvene. Mutsvene wacho ndiani? For example, mwana wako anonzi evidence charakabuda paHmetro vapa. Achirwana nevanhu zvibhakera mujecho rwira motikari. Ngati takaframewa, ngati tebozi munhu ari bo. Ngati takaframewa ndakanyeberwa munhu akachengetawo munhu akarwa nenzara kawe murwisa. Aone kuti musha mako. Mudoro gadziriswa mudanga omako muruda kugadziriswawo wakusiya zvemudanga rako audo unogadzisa nyadze yecheche TB yeku Nigeria yeko yemunhu akafa azvimeke sense wapedzwa kunoshora machechi wakutanga audo unorwisa president ID arikuendere kumapostori kune tikwana tunororwa tune ma 13 years anoendere machechi akadaro and stuff usadaro wangu Mukona president ED church kwa kusukirwa dama votes vanodiwa nevanhu vese murume anodiwa neZimbabwe anogona basa kutongodo mwari nekurespecta iwewe but azvoroti vanhu vakauya kuchurch kwako vanofanira kuuya church kwako chete he is a president of a country meaning vanofanira kuenda kumapostori kuhisiri kujehova witness kuevery type of a church usasvore mamwe machurch even akanzi ipostori vane mushuu musoro Wovara mazindebu usashore church hakuna church inoshorwa nekuti wo yako ndo yega yakanaka usashore mango ma church number 2 usarwise vatungamiri venyika it's a scripture never ina ndide munhu anonrisira president Eden andidi never ndokurasika inini ndonakirwa nemaridzo dzamakandiwa especially the shona dzadzi ndinototererawo ndichitombonawo it's a good thing But kuvura vura mukamwe uchizoti I'm better than God, I'm more gifted than God. Uvura gamwa oti my international prophecy zvakati. Level ramakandiwa. Rakuya nhasi richijaja prophet angel muchiprofita. Toziva kuti vamakandiwa inzi reverend vainzi mvangeri. You bet angel akabva UK akavadzidzisa uprofita. Akavaendesa kugano kwavakwira gomo akarwa shutu nezitai rinenge masuru hanchada but generally ninongoti hangu ndichiro wangu nesino yangu ndichitonhorwa dai nokuti hangu muupenyu ka nyarawo wamwanu muupenyu remekedzawo mamwe machechi remekedzawo mamwe maprofita even akanzi atadza zvakaita sei hakuna mutsvene anatadza ari wakabuda wifi why Imbozi vunda kuti why ndibaya hangu ini nangu otamba hangu nesino yangu ndibaya pa den pangu hangu zvekudaura maingodidi but handi kunyeberai
Usaidia chiwingi dicha udaurwisa mkuru wenyika ichi. Azisa andezu. Pango pache kudzungure kushaya sinopa. Ha, anda kubaya nchada. Badi zikama, Makandiwa. Zikama.